Boys. Doro riri kutonhora. Ari kunaka boys. Ari kutonhora ngechibhebhi chandakakisa nezuro. Kutonhora mwana iye kushaya magetsi. Hayo vana vari kutonhora vaita vachiwanda munyika. Omandevu, kune vanhu vari kutonhora kubva kumuromo kusvika mubhurugwa. What happened mudara? Mukutaura kutonhora pachikwe. Mambotaura kuti makakisa munhu, samudara daitonhora mukanwa. Mfana, ndakakisa munhu kandakati pamwe kutonhora koko. Pamwe munhu adya ma-ice blocks. Ndopa ndakati pa-den papa. Imi, boys. Ndopa ndakati kareka ndipindire ka 25 rounds dzangu dzedze ndirange munhu. Boys. Bada munhu kudai. Chituna mudara. Chane 25 days chiri mumochari chaizvo. Plus mudara giraffe makadaita ma-sports makadhakwa. Plus mazona muna mari. Saka mune musina mari mupoketi, brain dzenze siri papo mari otanga kutaura kuti vanhu vanotonhora. Mfana mandevu ari right mudara but anenge ari kunyepa. Kupiko mandevu, hamumuseri mandevu. Zvese zvandotaura nongoda kupikisa. Kuti wange yende anoziva zvese. Chitaura kayotinzo. Sorry mudara. Right, dai boys, dai ndauda urwa zvinhu pepe. Tikona munhu anenyora boys dzakatenderera chiuno chese dzakanyorwa mazita evarume, amene vana John, vana Peter, vana Rasta, vana Dube. Ndakabvunduka boys nezvuma zvemakala ese, checolorless, chered, chepink. Makaona hora mudara. I can imagine. Ndini ndinotorawo pasi. Ndimire ndinotiza. Kutizeko, kutiza muriwo. Zvinhu zvanyatsobhedhenirwa nditize ino. Kutiza makumbo. Boys. Kwewo wakamborwa zvuma iro. Unorova here zvuma zvacho zvakutaura izvozvo. Wamunzi wakamupana mandevu. Ndo paya patinoti hamuna experience. Aiwaka, makaucha akasiyana. Akasiyana. Experience yekurova zvuma zvausingazivi kuti ndezvei. Unogona kunamira, kana kuita bofu, kana kutyoka sinhi. No, handirove zvinhu zvakadaro ini. But zviri zvangu zvazvo, ini nangwa. Ini handirove, inini munongoziva plus inini ndinongorova black label chete. Iwe mandevu tikuvhurira here mafaira ako. Rega tinyarare. Echin'anga chiya chawairova chapasera apa. Makazopesera makurova bute baba. Tizitaure. Rega tinyarare. Kupi iwe soko. Kupi kwandakaita izvozvo. Sanyebere vanhu. Tiudze nyaya yake ing'anga. Adazviitisa, adazvita muholi yakachena. Why would you act so surprised? In on the life, Why would you act so surprised? In on the life, that's the price. In on the life, why would you act so surprised? In on the life, that's the price. Why would you act so surprised?